Hi guys, it's been long, but I am back with more stories. Welcome back to your channel. Nyaya yedu yanhasi mukomana anonzi Ekfel ugora ari wanted nekuti pakaitika sleepover gone wrong. Musikana anonzi Sharon ari kunzi akashanyirwa nemukomana wake kuMarondera anoloja pamba pamai veshamwari yemunyori uyu. Vakatanga kunetsana manheru. Sharon ndokuzongochema kamwe chete achibva atoti zi anga atobayiwa nebanga nemukomana wake ndobva atofa. But vari kunyanyoziva nyaya iyi vari kuti zvanyorwa izvi hazvisi zvemachokwadi. Pane azokorekta akati munhu anyora nyaya iyi anonyeba. Sharon aisa loja. She was married and stayed in Chitungwiza. Husband died of COVID in 2020, so she moved back to her parents' house. Asvika ikoko kwai anogara muna Tambawoka Nyameni muMarondera. So this guy angari boyfriend yake and vanhu vaitodanana zvokudaro. It was no secret. Kumba kwaakaurayirwa ndo kumba kwailoja boyfriend munarusike kumwe chete ikoko kuNyameni kuMarondera. Saka Sharon aurawa nemukomana uyu, mukomana achibva atiza. Saka vari kutaura vari kuti please make sure mutitsvakirewo mukomana uyu andaatacha apo ari wanted. Vanoziva kwaari please get in touch nemapurisa ari padhuze penyu. Mukomana uyu aende kunoexplaina what happened to this woman. Guys, unenge wati zvimwe wawana rudo after the death of your husband, but zvinhu zvinobva zvangofamba nepakashata pakadai so, and you actually lose your life kana pane vana vatosara vasina both parents just because of a sleepover gone wrong. Whatever it is they were fighting for, it does not justify kuti uuraye umwe munhu. Kana iri accident hapana need yekutiza, unofanira kungoenda kumapurisa unotaura kuti aiwa accident akadonha akadai ungotaura zvakaitika so that everyone gets closure. Justice has to take its course. Mukomana uyu apinde. Thank you for watching guys, and please don't forget to share and like. Kukomenta kunoita kuti tizive kuti muri kufunga chii pamusana pemavideo edu.